Ini ndinonzi Georgina Mingo. Ndine mwana wangu musikana anonzi Gamuchirai Mukoma Chirendo. Ane makore 20. Ane dambudziko rekutadza kumedza chikafu. Zvakaita kuti pakurapwa kwake kukaranda akwanise kuzoiswa chubhu. Ari mumamiriro iwayo ane mwana wake ane mwedzi misere. Dambudziko rangu randiri kukumbirawo kumhuri yeZimbabwe kukumbirawo kuti ndibatsirwewo nemari yekuti ndikwanise kudzokera naye kukaranda, nekuti takanga tichifanira kudzokera naye kureview, asi nezvimiro zviripo zvekushaya mari handina kukwanisa kudzokera naye kupera kwaAugust. Saka pari zvino ndiri kuchemawo mari inokwana kuita $80 yekuenda kwekuti anoonekwa nana chiremba. Imwe mari ingazodiwa ndinoenda kuzoziva kana vana chiremba vamuongorora kuti dambudziko rake rinodei. Chikafu ndinenge ndakubika porridge. Kana ari mapotatoes ndinoabhoila kusvika akwata zvekuita maporridge. Ndotoabhita sendinoda kupa mwana mucheche. Ndotora sirinji yacho ndoisa pachubhu seizvozvo ndotanga kuita sei kupusha chikafu semunhu ari kuita sei ari kuisa mushonga mujekiseni kana kuti ari kubaya jekiseni. Ndo mafeed andinoita. Nemamiriro iwayo ndozvekunditadzisawo ini namai vacho kuti ndichidzokerawo kuhanzvadzi yake yakasara kumusha anoenda kuchikoro. Saka izvi zviri kuita kuti mwana awane chikafu chakakwana here kubudikidza nenzira yamuri kupa naye chikafu? Chikafu hachisi kukwana semadirwa zvinoitwa. Chiremba achinditsanangurira akatoti anofanira kunge achinwa mukaka unonzi Insure une zvakakwana zvine supplement yese. Asi nekushaya handisi kukwanisa futi kukwana nekuti gaba racho iri reInsure pandakambokwanisawo kumutengera iri rakadai reGamgreenwood rinoita $19. Saka haripedzi kana wiki pakufidha mai vacho mukaka iwoyo. Iri dambudziko iri chiremba vaiti mushure mekunge vaisa chubhu iyi raizogadzika here kana kuti pane zvimwe zvavaizofanira kuzoita kuti mwana arapike? Chiremba vakati kana agena makgs ake akasvika 50 and above, isusu tiri kutarisira kuti tichaoperata chubhu iyoyo yobva otanga kuita sei kumedza chikafu zvakafanira mamedzero aingoita, nekuti dambudziko rake vakanyora kumakadzi ake ekurapwa vachiti inonzi achalasia. Ndo mamirira zvakaita padambudziko rake. Dambudziko ini ndakazvitarisa kana nemaongororerwa akaitwa zvakabvira pahuro zvichifamba zvichidzika kusvika zvasvika iye paanototsanangura kuti chikafu chaguma akatodya zvekuti adya nemuromo anonzwa kuti pane pachasvika asi hachipfuuri kudzika mumatumbu. Kutoilet ari kuenda? Kutoilet anoenda zvakanaka. Ane nguva yaakambotadza kuenda kutoilet. Asi kubva parapwa tabatsirwa kuchipatara kutoilet anoenda zvakanaka mazuva ose. Kurasa mvura kusango chaiko anoenda zvakanaka. Murume wake aripo. Dambudziko iri zvaakumuremerawo pakuti vana vakangotorana vari vadiki anenge akunetsekanawo kuti odii mamiriro azvo. Inini rubatsiro rwandiri kuchema kumhuri yeZimbabwe ndiri kutochemawo mari yekubatsirwa nemhuri yeZimbabwe kuti ndikwanise kudzokera kukaranda ndinorapirwawo mwana wangu zviri pamutemo sezvakatsidzwa nana chiremba kuti anofanira kunge achirapwa kukaranda. Uye kune vanokwanisawo kana vachiwana vanogona kundibatsirawo nemukaka wekuti mwana wacho aonewo kukurawo futi mune zvakanaka. Namba pane vanokwanisa kundibatsira vanondibatawo panhamba dzinoti 0782 044 071. Tingawana address yekwamunowanikwa pamwe vamwe vadaro vasina nharembozha? Vamwe vanokwanisa tinogara munhano mumanyame. Vamwe vanoziva muchitungwiza mumanyame. Vamwe vanoziva kunonzi kusovera jadi kuno dzimba dzekupedzisira dziri ikoko vakabvunza vanobva vationa ndiko kwatinogara.